Greetings, woman. How is it? Murume wanga ashaya wakatitora ukandigarisa pasi wakati taamaine muvherisori nezveitiki. Ndachida kubvunza kuti kubasa kwevarume mamuchishanda sei kumaini kwavo. Ngati kumaini tatakabvurisa tumakomba tatakaripa sponza. Rimwe racho dzoraga tichishanda ndokune dhaga rasiya romateki kakiwa anzora kuti maini tisitakushedzai takushedzai kuti muenderere mberi nokukumaini kwarume venyu ndimatomira sababa tichengeta mumbi yasiwa nemunyina wedu. Munyina wedu asiya vana vangani ngati akasiya vana vatatu anzi nemiyambo ya24 nekuti tikutongokuonese mhuri yake yemunyina wedu. Asi mashandiro muchange muchiita ndeyekuti muchange muchiti kana manyika matenga 30% yechiguruguru ndeyene kuti mudzokere kubasa, 30% yemaini inoita divided by 4 nevana imimi vanonyi vatatu ndikata pakanaka. Zvishwa dhaga riye rakazopinda kumatenga ranyikwa 30% yemaini yakabuda iri 5,800, 30% yemaini yabuda iri 5,000, 30% yechiguruguru yakabuda iri 5,000 iri 5,800. Uyu vawachiti pa 30% yemaini vakanoti divided by 4, 30% yechiguruguru yakabuda iri 5,800 wakanotipa wakati amai takati mari ndemuzvogera basa titi irati ine anzi mari ndebasa kuti repano ngati munorechei kana muchidaro anzi tipedza kuona kuti bvisai 600 yepanyara dzekwemuiri then wakise kicheni yamai murume wenyu akasiya apaza kicheni yamai akapara mhosva saka wakise kicheni yamai bhaiwa kune foundation pamasi kusvika pamusoro nekuisa ma-iron sheet kitchen yenge yakavakwa yenge nedenga rekuswa hanzi ngaiswe chii ma-iron sheet ngati hapana chakaipa zveshuwa ndakabvisa mari pamari yange yechiguruguriri vandawatisa kitchen tichitaura panhau yemhosva yemurume wangu. Murume wangu anokaza kitchen yaishanda kitchen yenge yakadonha pandakatiisira izvatinenazvo hande manyaya yamakunodadai tadaro ndakawatisa kicheni yemadhezi emurume wangu. Kicheni ichipera madhezi enyara dzemurume wangu achita sei achisvika asvika nyara dzemurume wangu yange iri musi wa 16 May ichipera musi wa 17. Musi wa 17 pakapera nyara wakanondidzinga ndakadzingwa namai amwene wangu natete madzvadzi dzemurume wakanonditi ambuya wemurume wangu wakanonditi iwo waona gumbezera amai pagwerwa nhumbi waona gumbezera amai kune mushonga. Ndikatidzeka mushonga wacho wanoona pagumbezi awana kutiratidza wakatambira gumbezi riyo toenda kunopisa awana kana kutiratidza wanditi uri kunhira nabangu festival nemuvarume wangu ati ndikuura navo ndakati ndikuura navo pakuta sei ati urikuura navo purazi panapa une chaunogarira murume wakafa kana watoda kugara pano topfekera paguwa kumurume wako ugara pari ugara ipapo panapa tisida kuti ugari purazi amunaunge makavaka nemurume wako zveshuwa tatiri tisina takange tisina kuvaka imba taigara nemurume wangu imba yevabereki vake nekuti ndiye anga ari gotwe chii mumba mavo. Zvadaro ndakakohwezwa chibage one day ndakaona kuti zano nderipi nokuti kubasa kumurume wangu ndakaramba ndichikontinya komana vanobvirwa mira chii kushanda ndichiendesa zvinhu vangu handiti ona uri kudzingwa ini ndashedzwa umudziwe ubve pano saka handei kwamuriwo ndakati handizviite kuti ndiende kwamuriwo onei baba wakafa murume wangu ndakatenga generate nepamuramu zvinhu zvekunexus ipapa kude dhaga rakutokwanisa hori riko kumaini saka ndosiya here mari yangu baba
Wanditi saka waita sei ndakati ayo rege ndichitsvaga imba chii muno muvhireji ndiite sei nditakure zvinhu zvangu ndibve ndirambe ndichikondinya nekubasa kuvarume wangu pamwe pamba pamwe vakadzi yangu ndo waita shandidzo kuti wanuchazotorerwa chii varume vavo hanzi zvakanaka mwanangu unoita zvonike zvakaita sei zvakakusunungukira ndoshuwa ndakabva kumba kaya ndakanoronja sabhuku ndakatomudza akauya kaya akawatsura kuti zvamaita zvinoita sei hazvina kunaka zvadaro handina kuda kukwira dare ndakati bankuru kuchiweshe kwabva watiti amainini ndiita sei enderei mberi nekuita sei nekusipodza kubasa muchengete vana ndakati hapana chakaita voshuwa ndakaenderera mberi saka pane gomba pandati patuma gomba pane gomba rakataka pasponza saka 30% yanga taifanira kubatira sponza 30% yemai wakanonditi wafuti divided by chi by 4 saka sponsor uya akazonyika anyika dhagariri 30% yemani yakabuda iri 1.3 plus 500 yemvachiri ndakatuma muramu wangu ndikati ndonondimirira zvite kuti ini ndichimirizike ku ikoko zveshuwa munomunin'a wakakaenda akanondimirira akatiti amai guru 30% yenyemai yabuda iri 1.3 plus 500 yemvachiri ngavanzi navana bankuru ndichakushedzai mangwana chokufunzai kuti mune mari here yekuramba yekusponza kubasa kuitira kuti tisakuenzanisei nevana ndikati aburaiti ndakafunzwa kuti vachandifonera hawana kana kundifonera kuzoenda ndazoita kuenda ndega kumba kwavo ndakasvika wakandibuditsira $100 wakanonditi takaronga kuti mwana egega ari kuwana 100 ini navanondiverenga musheya kuverenga mwana ndakaita nemurume nemurume wangu akakatanga kurora mukadzi wekutanga bvaitaonawo ini bvaazorora ini bvaita 1 bvaashaya saka wakangoverenga inini chete ukungana kwaikoekarei nyaya iripo murumoyangane wachirwa kana aisiponza kana chii maudzima mumusha muri 30% kutora chiri murume wakademo chimwe chii mama kusvika zvazvinaa ena ndakusvika pakuti mwiri yacho iyo yacho havana kutipa yese wakabva wachitire zvatoda kuitira vana vedu toda kutengera vana vedu imba tivashiyanisa marume achimire makada ikuru maizwa nyaya tasorenga zvokudzokera kumashure zvingangoti tinetsei nyaya yavawena yamaibve kuti nakuda mari yakuti mari yatakaendera isusu takatora 30%, 70% takasiya maini aisiye murume wavo maini ndiye mubereki wedu isusu saka tikutora elendi takamirira kulendi chete kutora kuti nevarume ndeyati kutora 30%. murume wanga chichii ningi kwaava chichii ndameni andi kulendi yamukutora ndeyani kuzwai lendi ndiye vabereki mwana wavo angari mwana wani mwana we ava pasore mwana we ava angari mwana wedu infant mwana wangu ini mwana wavo palendi hapo palendi aripo ari saka 70% anopindawo pa 70% kuti pa 70% kuda kutoende sitikoma pa 70% anopinda fine yabataka saka lenge ndeyavo vese panopakuda baba akafa angamene baba vakafa pane munhu baba mukuti akafa angani mwana wani angari mwana wababa wako iwewe zvireva kuti iye kana anenge mwana wababa wako murungu pazvinhu kufa haisi mhosva murungu wake nevana vake oramba wakati teerera muchingorarama zvakafanana zvamamuchiita iye ari mupenyu rozi iwewe uri murungu pamai hadiki ava amai nomurume wavo vari murungu pamai saka zvinofanira kuramba zvakadaro kufa haisi mhosva kufa kwagara kuripo but mitemo yakutanga yachinja nokuda kwekuti amai akafi hatidaro pamusoro ichangamiri kuchinja kwatingati kwakaita zvinhu izvi mukomana vachisiya vanhu hakuna kupedza kuroorwa kwese takaita chisungo chokuti nhasi amai ava vachaenda kunozviroora iyo
nhasi ava amai vachaenda kuroora kukwana mudzi usina kupedza kuroora. Saka isusu tiri kuti 30% yatiri kutora iyi tiri kuvapa imwe vana yatinenge tasara nayo ndoya tichakwanisa kuti isusu tizokwanisa kunovaroora nokuti vabereki vavo vakatotuyema pfuma kwatiri. Makagara pasi here semhuri muchishedza chivataurira kuti madzimai muchiona makagara pamusha pano nina wenda aparara asi haana chaangaita kumusha kwenyu. Ichokwadi baba vacho takatobva tatowirirana baba vacho izvo kokutanganisa kwauya pati pamusoro nyaya yakaitika kuti amai avabuda zvinhu zvese zvemumba vakatora vachitora zvatangira pakuti vatore havanomuka kusenga vachitora pati pazvakatangira kuti vatange kutora zvinhu vakatora zvakaitikatsana vatora midziyo yese yemumba. Saka kubvira parufu mwana mukomana uyo akanzi haakana kumbesa amai vachiti mukomana mwana muine uyo anotenga makumbesa. Chakazokadza ndechekuti isusu panyaradzi tatorongana kuti tichatenga gumbezi rekupa amai ndopakazobuda gumbezi zvikanzi takutora gumbezi takupa amai zvokuti dai kuri kungodzi vakangotambirawo risina kutariswa hadonowo kuti zvaikunoita sei ndopa rakazooneka rinezvo rine zvimushonga zvanga zviri pakati ndobva kwafamba aiwa tati mafamba waona gumbezi rekakudzinayoyani rapende mwanaunomusoro mwanakudaidza here kuti gumbezi rewakuchiita aiwa tasangu ndikutonga uyo aiwa ndikutonga uyo handisindega ngatanga ndipindura pamusoro ichangamira nguva dzakazoitika izvi zvokuti gumbezi rakawanikwa rine mushonga ini ndikatenge ndafuda zvokutoti nyaya yekutondishamisa kuti amai ava ndinoda kutoita agenesti neni zvekutondinedza handisi mukuru yavakatorera mukadzi kuti yekudzokera kubasa mabazobata mari kuti anomakuti anoroosho kwako ini haithinzi kudaiti hapana chakaipiri wozi aimakuti aroosho zvakanaka adhiriswa pasheya yemurume wake andizozva kudaitika asi kaitirwo asi ita pamusoro ifanira machida kupinda ini ndinofungidzira kuti kana zviri zvinhu zvemhuri baba vakazvara vana vavo 10 vasikana nevakomana handei taakuenda kuma10 tingoenda kunyika vana 10 vese vanofanira vari pachona nemazari zvabuda i20,000 pa20,000 yabuda i-divided by 10 i-2,000 pachi pamunhu yaita 2,000 pamunhu panozopanzira iti amai mimi makafirwa imimi kumusha kwenyu kune jeredzi pa2000 yenyu taakupa 1,000 imwe 1,000 tinohurongwa kuti inonoita se kunobvisa kumusha kwenyu zvinenge zviri fair munhu wese achita se achiona pamusoro imamo isusu 30% yatiri kutora ndo yatiri kutobvisa kuti tirizokwanisa kuvaroora 30% yechiguruguru hatisi kutobata vari kutotora ndiwo but 30% yamakatora ini mari yese yaenda unomurora ikawadisa asi plus vana vatatu pamusoro imamo chida kutotsana isesekirosi amurore munhu kawande singabva maroro akazipoera kawande unoita sei pastage umatochiziva ichichicherei uri mwari here ndokaisa chuma chavo kudya here pa iwauzizire kuti bhandi rinodzairwa asi azvisimbiya kuti isusu itai zvinhu zvinoota ukadzirwa unogona kublema but wakaona zvinhu zvaakuitika zvinobva zvaitira une vamwe vanhu hazvishamisi kuzvakuitirwa inini kune vamwe vazobvera zvese zvaitwa zvinoshamisa nekubvisa problem yavo kuti ngaive zvinoota ita zvinhu zvinoota but ndinongodzoka pavari mamwe vanhu vakomana munofa ndinofuti musafungidzire kuti akafa uyu aizviva kana mimwe mwana mugona kufumoka eni mungatendera chimbi chireva kuti pachafa iwewe mwana wako achaiana wako achasara achiitwa zviva ngatisatorei mukana kuti tiri vapenyu toshandisa mukana iwoyo hakuna zvakanaka kufa kuriko kunotese kunopera kufa ngatichengetei vana vama so zvatinofanira kuti tichita sei
pamusoro ichanami pamusoro matavamuta akanaka chose isusu takatipa 100% sakatitora 30%. Vana vedu vakasiwa nemuvi i3 vakasiwa nemuvi i3 so tagara pasi sotazoti 30% takona kuwana 30% vana vachino vadiki mumwe achanogorere something mumwe acharoma 2 years mumwe acharoma grade 5 nditi isusu sana baba tagara tisinai honga achogadzira vana va3 ava mangwana uko hapana sazigona kuisa mari mumwe akaisesa vana school fees zvakadii kuti bate mari 30% toibata mutenda muchana takwanisa kuwana kana zvomwe vasazoma 10,000 totengawo stand inozitare vana vanga vari 3 takakwanikidza kuti tatekudza takavakaimba vana vari 3 vakwanisa kurara kusvika form 4 hatizive upenyu chimwe pasina sei chinopera then 30% imwe ndo yamadzimai edu isusu nechiguruguru chani zvakasiwa nemurume wakati patinobata izvi pachiguruguru chava kushanda vega vakaita sei pazvimiriri 80% yamakabata yacho mukutenga vanhu akuona umwe yacho ndiyani munhu akakuendaro muhwamuona kuti akwirire ini muhwamuona kuti ndakuti ndaenda kuita iri kupi mari yacho ofisi yayo matuitwa madiyo maita investment munongopisa kotamusaranamoperu usiwo nokuti mwakatenguaaa kushandisa mari yedu tinakuzichuma asi chengete marumba unotorero so isusu tinopati kufungura akuzesa interest pamusoro makamuchengesa mari hapana interest boti kuchengetera akadhakwa ndiyani ndozvatotovanizobva kumashore musikovakuvaachumatosungira dhora tochengete ofisa mari yakura pane dambudziko avo zvenyu muchizvita zvakanaka mukangoita chinhu ichocho mukadzi uyu musingagari naye pasi semukadzi wemunina wenyu hamuna kwamupera munoramba muchikudzana matarisa izvozvi tiri kuti isusu munomushedza mai nenzai mugara ndochinhu chamuri kuita muri kuitira amai avane vana vazvese vana venyu vachiri vadiki vana amai vadiki saka nyini muri kuita zvinhu sana baba muchitaya mukadzi uyu kana kuti muchitya vakadzi venyu kuti zvozotaura nemukadzi uyu zvonzi hamune zvekuiti but tiri kuti isusu shedzai mukadzi uyu mugarisa pasi motaura naye amai nini takuita ichi takuita ichi takuita ichi tichifamba naye nokuti ndiye akuchengeta vana vake but mukamurasa manje anoona kunge matokutari kutaura zvaene yakanaka pandikuona kuti yakanaka ndikokuti inyaya yakuta ndeye une mukomana akakarora kwagonere inenge yakanakira kuti amai akanaka emurume wavo havadyi vari ega kwagona kuna wana 2 kana tisingakangani kune 1 kana kune 2 kwagona vane vana vese avanofanira kuti zvakanaka yababa vana vavo saka vaona kuti manje kuti isusu tipe mari tipa mukadzi wani kuti iye aende unogadzira nhaka obviously anongoindoisa vana vake vana ava vachisina chavachaita chavachawana saka ana baba vari kuti zvonisu mari iyoyo ngatichitenga stendi yopinda mazita evana vangani vatatu tovaka stendi iyoyo zvese kuti ava vana avo vana vangava nemukadzi anga akaenda kumusha kwavo naiva vakasara vachifirwa nemurume ari mumusha vese vakubhenefita panhaka yababa vana vavo zvamukutaura zvese mireyamai zvamukutaura zvese zvakanaka bati munhu akasazviziva kuti zvamukuronga zvinobuda zvisina kunaka plus maitiro azvo ndaona ke munozoti makawanda nanzou muchita chinhu chimwe chete munhu ari 1 shava zvinobuda munodaidza hama dzake mutsanangura tikuzviitire zvakadai zvakadai ndokunzwisisa zvamukutaura ngatiende tipedze nyaya yenyu zvisimba first 30% amaititeererai nokuti akuti munhaka yemungurwira yacho tatira kuti tichitaura nezvayo iende mukuisika mune first 30% handitirozoita first 30% ndeyeshii ndeland
Joya Mungu hapa hivi. Ai ya wako kudya iwe chini. Second yechibosi. Yendeni kwa 30% ezviguru kubatwa nani? Tinena hiyo ndio Yama ya wega. tinena hiyo. 30% yamupa vana ndechi Ndio hiyo tusere. elend. Ipapa avo kwa mari. 1.3 atakavai tikapa mwana wedu akatoa 1000 atakapata tuchengeta ipa kumuntu nomwe rotonyikwa zvakati kana yauya tona wando mari nomapira pedowa kana ka wantu tona tona kwado chitobata zoti amaini vapiwa mari vakandifonera ndozvangazorongera ndakati ndozvikulo kuti mimastenda tikatenga aisa mutano wakwanini makatipa mari $100 akati mipa mastenda kuti makatenga makaratidza panozita mwana wedu nokuti mwari agonokutonga chero nguva mofeme nhasi mwana wedu asipopa zitava stendi yenda atizive chamuza ndisitagarira hama dzeitosekwa nenyika dzamarombo Kali stendi wakatenga nemurume wavo. pamari takapa takavapa 60% yese tati isusu Adi sezvo amusutana kwa zvakwana. Vodari terere nyaya. Zvori kuterere nyaya. Wozi kukuza kuti someone is being hungry pamara. Saida mudzimai wacho akutinga wekana. Tine 100%. Anditi. Right, tanyika tabata isusu tokwana mashezi. Mudzimai makamupa percentage kutanga. takavapa enendi yemurungu jagero wako ndianga munhu Akafara taku akazofa daga toplant. Ora kayo kamoteka twape mali. saka vane mari yavo vari mari yavo 60% inondudha vana vavo kuti vese vatopei ma60% ipapo haina kunge vana vakanga vapiwa imwe pasaiti Pamusoro imapo ndoda kutsanangurira vana ku 60% yakauya 30% yechiguruguru yakabuda iri 5,800 30% yemaini yakabuda iri 5,000 pa 5,000 watita divided by 4 vana vari kwagoni neni nemwana wangu atiti pane iyi yechiguruguru yeshe ndipe mukana mune 30% yavakapuwa ye5,000 yeland handiti vamati imini vana venyu vatatu zvakanaka apanchaka handiti tenda va 30% yechiguruguru mapuwa kuti handinozvo 5,000 something handiti ayo ipapo ndarisandanyika kana kutone dhagara $10,000 mapuwa 60%. Mapuwa first yeland 30%. Umeona 5,000. Ndio. yelendi 5,000 iyoyo ndiye takadhivhaidhana nevana Amai, tukuirana. Land $5,000 ndo 30% yenyu mimi. Imimi yemu yakamira murume wenyu. Imimi nevana venyu 5,800 ndo yakapiwa yechiguru 5,000 imwe yacho ndo yakaitwa divided by 4 saka urombo hapa kupapa mira yini urombo hapa pa 5,000 iyoyo yamakashaya walipo iri wrong vari wrong awasirom alright napedza iyo 5,800 ye 30% yechiguru inemi hapana kukashaya 19 chiri kunani yakashanda pamudzi takanzibvisai 600 kuchema murume wangu panyaradzo kandanzibvisai mari yemutima wake kuchena inge yake mapedza pa 5,800 mwaita sei takanzibvi wake kuchene maechi ini mari pakicheni pakicheni yakabuda 1,1.4 ndiye ndakashandisa pakicheni ichibva pa 5,800 vandanzibvisai 600 ikuwa kuchema murume ndichipedza kwake kuchena wakabva wandidzinga saka chakandirwadza ndechikuti zvanga wasingandidi pamba pavo wakatambisirei mari yangu wakadii kundisiya ndakaenda nemari yangu papeni kozi ndinga ndatini handina ndigarire mwana wani ukanditi amaini inhaka yamasirwa nomurume wenyu garai muchishandira vana wamasirwa Vamos
Mambo amaite vakubvunza kuti pamakafonerana navo vakakuti vakati izvo ndozvamazoronga here banku zvinova zvisiri izvo handi mukumbaona manje mukatadza kuona ipapo vanomaudzo kamukadzi 1300. It is the responsibility yevana whether aigara nomwana mukomana akanga asisipo uyu muroorwa havakaiaakachamari wakazo 300 zvinoita izvomukadzi responsibility yenyu as a family varikuwakira mai veimba maita utsinga 1,400 anengada kutaura ndoukataura Fine, my phone says 600 to Munachi, Yarazu, people when the Papa sponsor ndakabva tichitashaya mari yekuti rishanda wakati iwo tinetwa futi divided by 4 vana vari pagonu deni nemwana wedu saka abva wakabva wati iwo watora pa 1 yakapoera 1.3 500 egbatsviriya ndaifunza kuti wachatora 500 egbatsviriya nababa woti 1.3 ndaibvunza kuti pa 1.3 atiti wachatishiyanisa vana vari pagonu neni nemwana wangu wakaita seisi mwana wangu wakandipa 100 vana vari pagonu wakapiwa 200 ukatora 1000 ukati wada kuzoisanganisa neka1000 nyika dzanga rangu ranga ndichizvisponza ndega wozobatanidza nemari iyo wotengera vana imba washiyanisa but havana ke wakagara pasi but ezvezvowamudararamapo isi kuzvitsigira kuti zvakanaka raiti mwanangu musikana wati uruda kudzoserwa mari yako ive dare kuko watite dare wani claim iri kuti kudii very good mati muda mari yenyu imari iya mari yangu nandichida zvandatakawirirana makushambanana paimari muruda 650 yepa 30% yaspons manzwa wakomana imimi shuwa nokuwanda kwamukaita kumatadza kureza 650 modzosera hama yavo mari yavo 600 hama yavo vandoneungevakagumura imba yava vaiwa pamusoroi uri kurasika wakomana uri kurasika tikudzokera pa 1300 zvakazokura ndoinenyaya imwe isekachena handizvozvo imi vakomana imi shiye hama yavo nevana vavo varifuna iyo imari avese pa 600 yakutaura pa 1300 shiye hama yava imari ivo nevana vavo imari zvimwe zvese makagona kuenda mabata kuchimboteererai kamwana imi minharatsomba muchete vatitutanya edai inini ndikutamba yavari ndokwatingoenda 650 ndomari yavari yeshe yavo just give mapseka chete zvokuti wakazovaka kicheni iyo atisombopa kukanzi wose kicheni is your responsibility whether indapara mhosva vakomana vakachinjwa amai vakomana zo teererai zo gomirai amana kubata imjani zo mirai nizo 600 kai aisito ndakabatwa 1.3 ndio unyoro wa mani manje iyo kicheni amtu ane zvayo aiwa 50,000 so aisinya zote ari za 650 650 waza kureza toama ndiri kuti ni pa 5000 yokutanga ngati vakaita kicheni ikapanzwa murumo wenyu
Muzuna mayani. Anuvakarani. Ndio nakubvunza iwewe. Iwe azo makandiki nondo kumutsa muno. Pamusoro chakami. Pamusoro ndani. Ngati wakazondirani kitchen akavakarani. Right, zvakaitika ndezvekudezo. Mari yedu yapiwa vanhu. Handiti isusu tabvunzana tega nemukoma wedu apa parozvakakubaza. Kati ko imimi zvamaendesa mari yese. Kicheni yakapazwa nebedu chakabuya. Yakadzorodhara ana mai vakatogara ichwa inoti imba iyi inofanira sei yoti inofanira kuva imba yamai vako yakapanza zvidhina zvakutserei. Zvamaendesa mari yese tisina kwaka kicheni amai zvishetwa sei. Mukoma wedu akati hai amai pamari atava pa5.8 vachabvisa mari yokwaka kicheni. Handingoona. Walaitike kinyara nayo izvozvo here. Muroora anozodzorera imba yamwene. Aiwa munikina waye hasisipo here. Muna yakachiripere. Pamusoro izvo pamune pamakakanganisa pamusoro kubaya mutemo wenyika uno imimi makafa nhasi chikwereti chenyu chaita sei mazvinhu ndozvinotaura mutemo wenyu but imimi makaenderera mberi kubhadharisa munin'ina wenyu akafa kicheni yaamai akapasa inofanira kuvakwa nechi uyu haasisipo but imimi manje mukuona dhambu raakashanda mobva mamona aripo iwe musana uchaita murooro wokuti iwe imomira zasavikirewo akushakushaisa mazwi ako ashokowo singatendise kuendani naye musona ava iko wawaka kicheni ndiani muri kuramba kuvaka kicheni zvoizva kuda 1,300 maybe hapana kicheni ita 1,400 zvitinazvita 2,000 zvingani $35 times 2,000 simende inovaka paipe 10 bags denga chari kuisa panodiwa 45 mitsumbu nyepere $45 mari yakutora mukadzunu kuitora mukuda kuita sei nayo 1,400 must go back up ndikuida munodari simple as that. Ari kuda kuita nharo ndinopa mombe dzako parume taura ida 1.4 taura kuti udii 1.4 ndatuta nezvaizvozvo da 1.4 noya alright iwe 1.4 mira ndapedza newati yes iwe 1.4 1.4 kuti nzoke 1.4 ya mari kwaka kicheni inodzoka right nguru sokuti ndokutaura kwamukuita imimi zvinozokuda kunyasi kunotutisa nezvikuisa zatinodzoka here yatongodzoka ikwake ndada kubvunza pamwe manje panoizva titarisa nazvo hatitatisa maini takasiwa muzara pavanhu takagara pasi semhuri takaonesana ava mushoma kunge mari dzaitika dzisiri tikati ava hama dzangu ndikona tikupa mari dzichienda ava kadzi vachagadzira upenyu hwavo ini ndinovana kuti 6 nomukadzi wangu tinangana vakadzi vakasiyana vaviri nhasi uno mwari atonga vana vafura varoorwa vanodzoka vaenda pamba pani tinanga asina chivakwa pamba changa akavakana vanhu ndoba tikati ngatichitorai mari 25% so mapendo hwando hwayo kupa mwana wega imwe tichengeta toita chivaka chotatijeresana pamari dzikuedza ava ndikati amainini musokunga zvakuitwa munainobhetsira mwana wenyu amatatenda kugona mabhetsa nawo 2 hapana zita rapapa rokuendapo kana raamai toibva taita tipawe chete tichionerana tozoti vana vane chivakwa chavo kana vakura nokupinda mavo ananzo pane chichamuzungizisi agreement yamkaite ndoyavunza munomi agreement yaivunza muromo 650 mati yatawirirana kati sure izorereka 1.4 kakawaka ukanadota achida kuisa mari kuvaka imba anoisa kuti patu iye murume wangu ndakuplaya pati yemurume wangu yaipa kuplaya ndakuso $300 imwimi meso yenu asi ava vanodya here nhaka yedu amai ava aiwa vari kudya nhaka yake mwana
vakuta nhaka yavo hatichavaisa futi ava vakuda kutangisa vana hazviiti iwewe ava ndiani kwavanaitwa kana kuda kuti muone timubatsire tererai ndokarana nzou wadika nzou uyu ndiani mukadzi wedu wabvuma kuti mukadzi wako anodya kuseri kwano anodya kuseri kwangu asi takasanzwanana haadyi zvaenda kudara iwewe kana muchida ii kuti muone kuti nyaya iyi makomba ari kuda mari kana akaisipozwa nemurumoyo kana anga nemurumoyo kana muda kuti tiite zvakanaka muone kuti mutadza kudya tongowirirana tozviita muone kuti mimi mese hamudyi munoita vatorwa paivhu renyu nhaka yangu inini inodyiwa nemadzimai angu nevana vangu vanin'ina vangu vanodya vachiadministrator kuzidzwa kuti inini nokuvazi kusava pavana ndiani zvisiri kumaswa bhaibhoti muntu sara pavana ndiani ndigidza ndijasi vakuronga manje marongeranga maitani vakudya pamwe chete uyu mukadzi wezilongwese ari mumusha asi mumusha zvochatiurira painhaka nhaka yamukurwira kaii amuakuita zvamukuita vana ndovachioteerera nhaka inonzi nhaka chii kana munhanzi kusara kwavana anozotsvaga vanhu chete kana asvika paanenge akundira ipai munhu akanzi kusara pavana basa rake akaitaasangapedza kusara pavana kana wakuita zvinhu usati wabata mari chedza mhuri yako iyoyi ugara naye pai kana tikazowana mari urongwa hwedu madzimai uda kuti chite chakati nechakati nechakati uchaona kuti musuwa munobata mari hapana dambudziko asi iwewe ukati iwewe mabata mari mumaoko wakutanga kuzvirongera ipapo unopopotana saka tiri kuti isusu iwewe ava madzakwedzi ndiwe unotozodzoka kwadziri panenge paoma ukaramba uchivashedza varuma uchatadza kutungamirira mumwe waone rambe kuita tiri kuti isusu kana ndapuwa ndichinzi ndini musara pavana ndinotozodzoka kwamuri kana ndawana zvandinetsa kana ndisati ndawana zvandinetsa handiuye ndoramba chitonga mhuri yani naye kusvika kana jesu achinzi anodzokodzoka chona chitonga mhuri iyoyo ndozvatoziva aiona asula pamukana munhu uchapezeka kunyararako nokuti brei dzako dzakuisa dzati zvikuzida munhu haukumbire unokuinterjecta vamwe vese kumbiro tauri unokumbira chete unyanyotaura zvinezvi dzakupa mukana taurako dzoda kupa mukana Tauraya mai. Tongo musha mukadzi sisi. Muri tuna zvakadaro. zvazvindineso zvokuti murora akapinda nyaya yemari akutanza amaindi vakandisika murora arikudzingwa kanotora kuti murora aenda hatina asi azokutashuwa kuti amaindi mwana wangu ndina mudzinga zvakuti barabara zvamudzinga nguvai charwadza murora amaike mubatsirei pakataurwa nyaya yemushonga handiti mirai ikatitaura ndori dzevedzedu dzinonzwa dzirive pakataurwa nyaya yemushonga umu pedza kutoenda kupuhwa imi mamai vacho iye mamai ndinada kupuhwa chi gumbeze ndobva rachidzi gumbeze ndiri nechi ndobvabvunzwa mubvunzo chinzi makadzokera here kumuroora muchimubvunza kuti nawe muroora chiiko ichi chirumu ichi hapana kujeka vanhu vati munhu kaua zvakamubata vakaona mushonga vaifanira kumushedza nokuti ndiye akauya negumbeze kuti chiiko chiri mugumbeze hapana kusvikwa vapi ipapo pamusoro gumbezi rakauya asi gumbezi rakauya pakutanga pakafa munhu ranga risiriro ndakaudza munin'ina wangu kuti gumbezi rati harisiriro
rachinwa kubezi Gumbeza kama izara ngakaita sei? akakaka green no white Gumbeza kama mayazi. enda yazai asi pakazogwa kwezvinhu vakazoya kubezi no red rakazoia mwana wenyu apa Don't waste time. Gara imasi. Unaona nishaika chitungamiri. Hapo wakuzo kula hapo naona zokawanda mshamiri. Ina wasingi kuti nyaya ikai. Exactly the machines. Kazi ya kuda kushandizi. Kasi makombati ngozi mara matazo muda mborozo. Sasa ingachokuza hapa chafuda. Imishike kutamba mshikakaza. Mkazi unachukua hii permanent agreement na ndio zoe hii. Andiji. Ndio anakuta ndio watazokuanda. Panokuona maisha yako mtakara imama. Gogo. Gara ndio watakara. Unaona msalama hiyo. Tamba za zile basi. Kwanza era maizo. Msalama hiyo. Kuzi. Andona ndizindozisa. Ndozisa ndaza zao. But tunakuti wazi, bosi ndakaroera ndakaisa favor. Vanofunda matungireni. Ndavaenda chizero zvaruta zvirombo. Iyama yangu kuti azikuziva kutoka tete kuzisa. Vana vamauza kuti asirizvo. Nyaya iripo varume. 1,300 tiri kubhadhare 400. Takuti kubhadhare zvokati. Vanokauza $300 laka. Ngapuwe 1.5. Ngabvise contribution yake yekati. Kumurume wako. Vapana kwawanda. Toyeta anotokura mukadzi iripo vanhu vakutokura pazvipiri. Ndakavakuseura. Inyepe. Makaijamba itorika mukushandisa. Ikushanda. Saka hapana zvakutaura. Zvina zvakaenda zvakaita. Apuwa 1.1 plus 650. Now ndada kuenda pamashares manyowani. Muchafunisha kuwana naise mashares. Tiva takuita zviri pemani handi naimsara pavanhu. Popoto zvamaka. Sorry mama. Oivo zvanga chiti vakuda kusiya kwedu. Sponsor osheana kujenereta nepampamo. Ivo nevana tura. Vasokona yotuka nemakuwadza vanhu. Ndova kutora rini. Mchokudera. Inini ndakatanga zvokuramba ndichishandisa mwana handichakwanisa nenyaya yekuti dai vaindida vaisafanira kutidzinga kumba kwavo gozi varume vandakanatsona kuti vari vane pamwe chete saka ndakaona kuti zvinhu zvese zvichiita akutovenga ukuzvivisa but nautanga kugadzira zvinhu zvinovaka vana havasi mainimizi vana vaindivakoda ikoko vana veiva iye hapane matsotsani ndinozara nzwa chatira kuse kwavo unoda kuudenda yevakomana ananzwa uri vana wavo reka ndikudedei uri mwana wangu matikudii naye mirai nyaya haisi yemari temo umbo iyi nyaya yakaisi yemari mirai iyoyo makairasa makarasa nyaya irapa dzimwe dzese nyaya dzamunotaura nezvo dzadzigadzirisi aiwa akani mirai kadzo gomirai kana matikudiko naye zvavari zvikatokwana zviri kwavari ikoko kana vakachavatera kuti vakuvadzisa musha anowandiraitange kumashezi inini somuono ndakaita mari yedu yabuda 30% yatitotaura nezvayedu yapapa paubamba tikati tichaona mapercentage kuti mari yedu sei kana iri 3000 toona kuti tikape mwana wegwega mari imwe tobata titachiisai kusvika yakwanisa kutenga chivakwa chinovakika todaidza amai arimubvete mwanawo avationa mubvete wavo kuti 100 yatikapava pa1.3 uko yakaita ndo 200 pamwana imwe gasara ndozvibonzi ipapo wachitaura pake pa1.3 kana wanga wakapa mwana wa 100 wakagona wakapiwa 200
wakasara 1000 apa wakaita judgment fair machimira kuti mari iwande kuti vazoita se vazotengera vana zvinhu zvinobenekutari vangani vari vatatu chese kuti amai ava vana 1.3 havasi kufanira kuwa 1000 1.3 vakangoipiwa 600 vasakapiwa 600 ava ivo vabenefita vokwagona vanobenefita apa 1000 iri 1000 iri yakasiwa kuofisi avatovapa 600 kuzadzoti ava vatowanda vanomagonwa wana 200 pasara 600 haichakwana kuvaka chivakwa chatiri kuda kuti vana vedu isu kuti vasimudzire ramangwana. Musona ndabata nyaya yako ine mawadzira 1000 agreement iripo ndokuita zvako wakamba achidya ine michidya toachidya takutaura zvidare ndinoda kuti murambe muchimupa muinvove nometo timagonetsana imapazosii ndoda murambe musati muchimurirana agreement yambaita ivait yaichiramba yakasiyana vasuzowazosi ari kuita dambudziro rekuti vese varume varida kushuvira kutonga mukadzi tiri kuti isusu munhu akapuwa sara pavana ndiye chete ataure nemunhu vari 2 zvine ndingaita shungu dzoda kutongawo havana patinezi uyo murume ndiani responsibility mazinzwa iwo siyana zvo pane munhu anozikanwa kuzvira murodzana usaka nyaya yachokonana but at the end of the day maachibva zvakanda vachibva mawinga nandizvozvo 1100 zvochinowanika ndinoida kana matswa 2 yakwana anzomasuwa munozaka ndati ndikuda mari kudida taurai ava adzimaita vavasatishi kana kutifungira zvimwe zvinhu bhozi isusu kana pauti kumai nhabvu kuva zvitanga vanodzovatsika tsoka yokumai vationa murume munyinawo ndvatoshandidzana naye saka isusu naye tinadambudziko kumakomba awisi kutoma tonomanishi ava tavangaro chishapa ndavatomanzira makomba kuti vakasota sei kuwana mari so ivo chiguruguru chavo chinoshanda zvakanaka madera dzavo dziri kouya ndinokuona saka ivo ngavasatifungidzire pavari but isusu tokotiwo mwana wavo nevana vomunhina vavo vazovanoita sei maita basa kuna nyaya yedu yagaisa zvakanaka kushandizana nevanhu kana waita dambudziko uya kwatiri dare rinei ndinotogaisa nyaya izvo zvazinona ona cheyapa mama I hope amuchada kunyangadzira nyaya yemwana wa aiwa ndikoipa chichenyu pamusoro idare pamusoro imama ini ndinama funga mungu unotaka papa mwana wa asandazvona funga takaya panyaradzo kubva musi we5 kwaimbotuba mwana wangu ihure gabve pano ihure nyaya yegumbezi ndandiripo ichitaurike mushonga ndandiripo mama ndichida kutaura mambo ndichitaura ndichiti ana atete wacho akataura muromo kuti tichakutera ikoko tokuroesa nemabvudhi saka ndandiri kumbiro moyo wekubereka kuti mwana wangu akataurwa nyaya yekuroesa ndakakupai mukana don't abuse kana ndakupai hamuwani kana ndakupai mukana usasukudze mwana wenyu uyo zvatikuita unoziva kuti chinhu chakati original chagona mukati kazekitamunamisa tikuweredza nizvi saka zvamuita kuweredza tasi ikanasazoaaa ndakupai kutaura mwana wenyu ndatomudzorera musha kana muchiona ndadzorera kumwana wenyu musha zvakanaka kuti azione inaona muso wawo unonyengwa iwewo wakakuwana nechikomba unomuzoshea kwatekupa paa saka zviziezvo kuti madzorera ndakuita kaona nemusikiri wawo kuita kuti uita usingaoneki pane eji yako iyi uchazosarenda zvakanaka masheza yakoapedzi apedzi toida uchiri mumusha uchiri
Sabato